kana takutaura zvavakomana. This one. Haasi kumboda kukambura kambura here? Ndinomurambira prophet. Daro. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Your face is not new. Unouya pano? Yes, Father, ndiri mwana wenyu. Uyatinzwa, wenani? Sikudira pato. Waturi mwana wapano? Unotouya pano? Yes, Father. Kuyi ndani? Mukomana wangu. Kuyi chichako? Musikana wangu. Warwere maoko. Manzoka voice ungara holy 10. Izwana Fred taona kuti hatikwane. Ndo vanonzi varume ka. Vakataura even tsotsi rinozviona kuti panapa zvinoisu manje tuma voice tukwedutu. Anyway. So munodanana kaini? Yes, tane one yechidanana. Asima plans ndeyekuti tirorana. Rini? Zvoda kutoitwa muna December, takangomiswa na November chete. Aish. Aromerei maoko. I love it. I love it. November ane mzikanzi wanomisa vanhu. So why mauya misa? Ndauya kuti sezvo atada urora, saka ndandaya kuti auzoona imi baba wangu. Sezvo makati munogara muchititicha kuti marriage chinhu chihombe. Ende chinhu chakakosha. Saka ndauya naye kunemi kuti kuda direction kuti unzwa zvinomira sei. Yes. Murwere maoko. Ava vana ava ndo vanaka. Shwa mwana anyatsotora mukomana wakati andei kuna papa. Papa mutadza kuzoona nyaya dzevana azviite. I'm sure you love my daughter, is it? Yes. Chiitsai maoko somese. Mira ako straight mic inosvika pauro karebako uri murefu but inosvika. Chisai maoko kudai. Chinamatai mumashure mangu itii Mwari. Mwari. Vurai. Vurai. Mafiles. Eupenyu wedu. Itii Mwari. Mwari. Vurai. Vurai. Urongwa wedu. Uyanikwe pachena. Uyanikwe pachena. Wavurika. I love it. So I have good news, mwanangu. You did very well wawuya nemukomana. Listen to me. It's very true. Mukomana ada kuroora ende muna December. Ndaona mombe dzichiuya. Yes. You see, look at the happiness. Ukaona wa confirmerwa nemunhu waMwari kunzi zviri kuitika zvakanaka ka. Thank you, Father. Thank you, thank you. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Ndotaura here? Ndotaura here? Ndotaura here? Ndotaura here ini ndotaura. Ndotaura mai. Ndotaura mai. All right. It's very good. Nokuti mombe dzanzi ziri kuuya December. But you agree with me mwanangu kuti kana takutaura zvavakomana. This one. Haasi kumboda kukambura here?
Ndinomurambira prophet. Adaro. Adaro. Yes. Anenge achingoti let's wait. Yes. Murwere mukomana. Ukaona mukomana achingoti ngatirarei aiwa. Mari haizouya. Usiwana baba toda kupfeka mabhachi guys. Zvino mukoma, you did very well mawaya kuno. Zveshuwa ndiri kuona muchabvisa mari. But I want you to listen to me now. Ndine one problem yandiri kungoita newe, i1. Dzambowanda. Ndosaka ndakuramba marriage yo yarambwa. In fact tamboimba tikapembera. But kana mwana uyu achida kuziva kuti zvinobuda here, Mwari ati hazvibude. Ine musikana wangu ndinomuda, ndibatsireiwo zvifambe. I agree. Unomuda and ndikuona kutoda zvese, but kamuna unoda unomutaurira chokwadi. Nai mwanangu. Unoona nyaya iri panapa, iri very tricky. This man loves you, but he doesn't love you. He wants to experiment. But ndiri kuoneswa iwewe mukomana unotonyatsoziziva kuti une problem. Unotozviziva kuti tsvimbo yaJohana isimuke chero zvikaita sei. Ndibatsireiwo prophet. Chiri kunyanya kundirwadza ndechekuti kunze wakaexperimenta nada, hapana, haziko. Hapana chakabuda zvakaramba. Now, wapedza kudaro. Listen mwanangu. Pari kukuti ngatisaite musikanzwa, ngatisarare, ari kumirira aroora uzokubudira pachena kuti tololo. But why? Why you can appear? It's so sad. The reason why ndiri kuti hazviwekeke indoda foundation inotangwa nechokwadi. Kwete foundation yakumbonyeperana. Munoziva kuti zvinoda kupinda marriage nezvinhu zvauri kuziva. Kwete kusiyiwa munhu unobvisa mari, upfeka maroro, moita maroro squad. Wakumba, wakunyatsoona kuti hapana, ende hakusiko kuti zvazouya, munhu aitozviziva. Iwe wakakuisa pasaidi kuti kana abvisa mari, ozongoti ngatichitangirai ipapo. My daughter, I'm glad you said you are my daughter. Yes, Father. This is not a marriage for you. No. No, Garabas. It's so sad. A lot is happening. Ndaigona kubatsira mukomana dai kwanga kuri kunzi anga akabuda nyaya pachena nyaya dzake. But no. Amen. Handizvo ziva kuti vachandiconvince sei. Ayo. Munonyengetedza.